Ndakambozvitaura kuti mari inotengerwa mota naWickney uchivhayo inogona kunge isiri mari yemumwe make, but vanhu vakati vamwe vakati ndeyake, vamwe vakatotaura chokwadi, vamwe vakati kurasa nyaya, vamwe vakati no problem kuti munongorotomoka and stuff. Right, muri Zimbabwe panapa ndiri kuuya neimwe nyaya ndiri kuona iri kuitika panapa. Pane mukadzi uya wekutamba pafunction yaitwa yeZANU-PF akatambisa mazinharo ake aya. So atambisa mazinharo ake aya ndobva zongonzi uyu ngaatengerwe mota, damupa mota mupei Aqua uyu, because pavangonzi Mr. Aquaman vari pano chichindovatamba, ndobvanzi mutengerei mota vapuwa ne$2000 USD, zvikanzi kana asina license ngaabva atonoita malicense iko zvinozvi kutotanga izvezvi kuti abva aita se awana mota yake. Ndo zvinhu zvakaitika. So panapa nyaya dzichakadaro takabva tabuda manje tichitaura kuti mana mukadzi uyu takamutarisa kamunhu wekuti anogona kunge vana vatokura, vanozoti chii vaona mai vavo vachitamba pazvinhu zvakadai so izvi, vanozoti kudii vana vachiona mai vavo vachitambisa manhingirikiri kudai so. Vamwe vakatoti vanogona kunge vatonina vazukuru futi, vanhu saka vazukuru vanozonzwa zvakaita gogowenyeri kurali chinchichi and stuff. So shoko rakasvika manje kuvakuru ikoko kuti vanhu ava havasi kutomboningirikiri namaYouTube ari kupopota, macontent creators mamwe ari kupopota, nevakomana venyaya varipo vari kutaurawo zvavari kutaura. Ndobva papindurwa panapa napermanent secretary weZimbabwe zvikanzi uyo anoitwa Nick Mangwana, zvikanzi hundreds of thousands of people twerk and some of you drew over them. Why are you catching feelings with this lady? Sit down. Ndapachipakapeletaura vabatikati chivhaya ringangomira chingoti chimpai Aqua mupei chichi pakutotanga pamwe mota idzi zvechokwadi dzinotaridza dzinenge dziri kutobva zvemashuwa chaizvo, but vari kubuditsa mari havadi kuzikira ndo vari kudoneta, vari kupa vanhu, vari kusponsor, because iwo ngotongotamba pafunction eni vanhu vanganoona tapa mafunctions eZANU-PF. Vamwe vanhu vakatosvika pakutotanga vanopenga vachitamba ipapo, but hapana kana chinhu chavakaitirwa zvino, hapana kana chavakamboningirikino, but ngotambisa chete mazinharo iwayo akutoningirikina zvakutonzi mimi wai muri kupopota siya yakadaro, vanhu vakawanda vanotweka. Sit down. Haina hangu handizogariswe pasi nemi. Unozonyeba.